SADC iya yochizonzi it is an incarceration of stupidity after vabuditsa statement aiwa rarwadza vanhu rabhowa vanhu sanapinda mashoko anobuda nyongwa muzara nadzo subscribe like tina on the bell icon tipinda pahendo pavo vakomana veSADC vanobuditsa statement rakanzi on 8 August 2024 the Republic of Zimbabwe took over the chairship of the Southern African Development Community SADC Standing Committee of senior officials from the Republic of Angola, marking the start of the process of the official handover of the SADC chairship from the Republic of Angola to the Republic of Zimbabwe. The permanent secretary in the Ministry of Foreign Affairs and International Trade of the Republic of Zimbabwe pledged Zimbabwe's commitment to cooperate with all SADC member states in implementing the aspirations enriched in the SADC Regional Indicative Strategy Development Plan 2020 to 2030. Panapa tirikunoti vari kuva vachiti they are going to implement aiwa responsibilities avo muSADC ekuona kuti vari kumaneja the Southern African countries ine ma16 countries zvakanaka. But tiri kuona kuti munyika yeZimbabwe mune the situation iri tragic. Vari kutora vanhu vari illegitimate kuti vakwanise kuresolve kana ku recreate their Southern Africa. Panapa tiri kuona kuti this mission is very impossible kuti vanenge vachiti they are taking this illegitimate ZANU-PF vochita kuipa chigaro takupa chairmanship muSADC kuti kwanise kuresolve ma-issues muSouthern Africa. Panapa vanhu vazoya vakanyasa kuti aiwa SADC iyi kai aiwa it is now the aggressor. Mukome section tinopinda tuna vanhu vonyora vachiti the aggressor is now in charge, shame on black Africans. Vanyora chiti SADC is the incarceration of stupidity. Vanopinda vachiti SADC is slowly becoming a joke. How can you give Zimbabwe chairship? Why would they still fail to lead themselves? If useless was an organization, SADC would be it. Not even a comment about human rights abuses in Zimbabwe. Not a word, just silence. And then, boom, this useless announcement. Who do you represent in the region? Surely not the people. This is your special club. Leave us out of it. Panapa vanhu vatotsamwa vakati aiwa this SADC zvayo tisiyei munonotongana muri mega kwete kuti mutitungamirire muchiita zvinhu zvakaora kudai. Todze mafungiro enyu pene comment section medu musangano subscribe like turn on the bell icon.